DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Kana tichikuudzai munenge muchititisa naro, munenge muchiti aiwa ava vakomana vekondende ava vakomana vari kutsvaga maviews nemalikes, but tinenge tichitokutaurirai chokwadi kuti musangano weZanu PF musangano wemhondi, musangano weZanu PF musangano wakashata, musangano usinei nechekuita newe, but iwewe unoramba uchiita nharo, unoramba uchiti pamberi neZanu PF. Right now ndine video remukomana ari kutaura kuti kumba kurarika hakuchararike. Ndakauraya vanhu vanokwana kusvika ivo kuita 6 vanhu atumwa nemusangano. Vanhu vakamutuma right now vari kurarama upenyu hwavo, vari kufara, vari kutorova murwero wavo, zvinhu zvavo zviri kuendeka, but iye ari pamahwani akaita sei akakura handitika. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai kuchii ku.5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika panapa muzuva ranhasi, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kune vane mabhizimusi avarida kushambadzirwa, ndibatei namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kune vane nyaya dzavarida kuti ndifambire, ndibatei futi pasemu namba ipapo. Nyaya dzacho toita sei tinodzifambira tisingatye uyezve tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZanu PF anoda kungovhundutsira vanhu zvisina maturo handitika. Right, hanzi hapana chinoitika pasi pezuva chakavanzika, ende ropa remunhu haringodeuke, rumba rangoenda for mahara. Kunyepa ikokoko, mhosva hairove, ende ngozi inogona kusakubata iwewe, but inozobata vekumusha kwako, vedzinza rako. Ndo pamunozoona pamwe pacho vana vanenge vachingofamba vachinzi sekuru vako vakapara mhosva yakati, ripai zvakati nenyaya yeZanu PF. Ndo nyaya yandoda kufamba nayo zvamanje manje yandava kuti ndikuratidzei iri pamashure pangu apo. Zvikanzi this brain damage was being used by ZANU PF to kill opposition members. Hanzi pfungwa dzake dzasvika pakutacha, dzasvika pakutenderera nenyaya yekuti aishandiswa nebato reZANU PF kuti auraye members e-opposition. Zvikanzi nhasi ave kuti ndibatsire iwo. Mugodoi, his master is busy donating cars to breed more people like him. Vari kuchema vanhu, vari kupopota. Zvikanzi mukuru wake atori busy kutsvaga vanhu vekushandisa futi. Rega tinzwe video racho mukomana achitaura kuti ini ndakauraya vanhu 6 ndatumwa nemusangano weZanu PF. Andicharare mumba, ndichaone mufaro. Hope hadzisi kuuya kana ndiri kumba. Saka dambudziko rangu ndikutsvaga vari rubatsiro kuvanhu veZimbabwe kuti vandibatsirewo semwana wenyuwo, mundibatsirewo ndigone kurarama. Tarisai zvandikuita izvi hazvina mufaro. Ndakauraya vanhu 6. Ini ndiri mwana wako Kapere. Kupi? Kwamanyika. Ndekupiko? Kuzumba. Kwamurewa. Takatumwa nemusangano. Musangano wei? WeZanu PF. Ndiani akanga akutuma? Ndori yakabaya njiri, angari seneta wedu, angari MP. Hey! Saka vanhu vari kuuya kupi? Vari kuuya kupi? Kupi? Right, toti madrugs here, toti imbanje dzaari kurova here, toti chii chaicho chiri kumhonya soitika nemukomana uyu. Maonero enyu muri kuzoona kunge kuti chii ari kupenga here kutaura kwaari kuita. Maitaura muchiti ZANU PF yakanaka, ZANU PF inonyasoita, ZANU PF ningi ihuchi.
but right now inzwai zviri kutaurwa nemayouth aya aishandiswa kuzanu PF ikoko akataura kuti akauraya vanhu 6. It's a confession ka iri pachena yekuti mapurisa kana achifanira kunyasorova chaivo aifanira kungoda sei kungorova murwero wavo vosunga vanhu ngavasungwe zvikanzi ZRP Zimbabwe basa iro batai vanhu ngavabatwe zvikanzi in 2002 there was this guy called Kelvin Musa hanzi Musinyarara. He was a friend of mine, so one day I just said Mugabe is old, come election time I was his first target akomana. I had to flee home 2021 we met and he was so sick. I asked him about that incident. I wanted to beat him but he was dying. Zviriko kune vanhu vakadaro zvikanzi muna 2002 papa neshamwari yangu angari close kwandiri ini ndakazongoti Mugabe akura yakatozoita nyaya maelection paakauya ndatoo target hazvisiri izvo zvinoitwa ende zvakazosangana naye munhu akurwara ndopape pandotaura kuti akomana musatambe nekushungurudza vanhu zvinokudzokerai zvikanzi haasi kunyepa uyu unenge usingarare unenge uchiona hora uri wega wakata sei wakachila zvakadara zvikanzi this incident reminds me of Clever and Lazitonde. They butchered innocent souls in Marymount, but now Avekupenga. Zviri kuitika munogona kuzviramba zvenyu munogona kuita nharo munogona kuita sei but zviri kuita sei zvinhu zvakadaro zviri kuitika zvikanzi each man for himself, God for us all. Vakaipa. It's said now ndiwe waane ngozi mumusha but unenge uchiita senge uchafambira mudenga zvikanzi musata iwe ifa nhasi chaiye vanhu vari kurwadziwa vanhu vari kutambudzika and the people are not happy. People are not happy. Zvikanzi these guys look like zvinakana basa zvikanzi if him he should run back to his master. We give 0 about his age. Mawani zvikanzi nyika yeZimbabwe, Republic of Zimbabwe, flag iro yangozara nyaya yemota chete. Vanhu vari kutengesa, vanhu vari kuita yese simply because vari kuda mota. Ndo nyaya yanga ndingofamba nayo zvamanje ndayo ndikuratidza kuti vakomana regerai zvinhu izvi zvamunenge muchiitiswa nemusangano weZanu PF izvo. Munokuwadziwa for mahara, munokuwadziwa pachena. Handitika ngozi inozosarira iwewe mumusha mako wakupinda busy. Vamwe vese zvinhu zvakaita sei zvakavafaira bo. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.